Yesterday, Zimbabwe's most popular politician and advocate, President Nelson Chamisa, attended the citizen charity dinner, which successfully raised thousands of United States dollars for various charitable causes. Sanapenda mashoko anobuda panapa tichiona kuti aiwa ari Nelson Chamisa aiwa vodadisa tichiona kuti zvisati zvakamboitiwa kunyangwe nevakomana with regime kuti anounganidza vanhu aiwa vopleasure mari aiwa zvatikuona pano pafestive season kune vamwe vanozivikanwa kuti havakwanisi kuisa food on the table oti aiwa zvida kunovadonetera. Sanapenda mashoko amudanyirwa panapa kuti subscribe or like or turn the bell icon. Chipinda panapa mvizino ndinodanyirwa chiti despite attempts by some detractors to undermine his attendance, claiming he would not show up to discourage citizens from participating, President Chamisa's presence underscored his unwavering support for the community. Financial reports indicated that this year's charity event surpassed all previous fundraising dinners, demonstrating the citizens' confidence in President Chamisa's vision and leadership. The funds raised will be directed towards supporting underprivileged children, orphans, the elderly, people with disabilities, political prisoners, and victims of political violence. As the guest speaker, President Chamisa expressed his gratitude to all Zimbabweans and supporters abroad for their contributions to this initiative, which embodies the spirit of Ubuntu and Uno, principles of caring for marginalized members of society. Ndo mashoko atona kuti aiwa advocate woita chinhu chinodadisa chatoona kuti aiwa kunyange nemunhu akanga asingafariri katangano za hope and trust muna advocate Nelson Chamisa panguva inoyi aiwa atakuona kuti mwoyo wake wakunyatsa kunyevenudzika manje achiona kuti aiwa even if the future kana achinge atenga the position aiwa anoita zvinhu zvikuru. Tudze mafuro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.